Thank you for tuning in to ZimNews Beat TV. Musondora pfuura muri Zimbabwe takauya pamberi penyu naambuya soko vachititaurira dare ravakanga vapiwa nevari kumhepo. Vakatsanangura vakati Sali Mugabe anofanha kufukunurwa achienda kunovigwa zvakare kumusha kwake. Vakaenderera mberi vakatipa futi dare rava Joseph Chinotimba. Kunzi vaJoseph Chinotimba vanofanha kunokumbira ruregerero nekuti vakabuditsa futi panzvimbo yekunamatira. Nhasi uno mbuya soko vadzoka vaine rimwe dare vachienderera mberi nepavakanga vasiyira svondo rapera. Nhasi vauya nemashoko ekuti Samora, Machel naJulius Nyerere vanofanira kuti vachinjwe mazita nekuti pakaiswa muchembere anova mbuya Nehanda. Vanodawo kubvumbamirwa nedzimwe mhepo dzechidzimai zvakaita samama Mafuyana nambuya Mangwenya. Saka tatiregai tivape mukana munzwe vachitsanangura kuti dare riri kumboti chii. Ndinokuchingamidze pano paZimNews Beat TV. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Ndichiti nguva ino regai ndisiyire mbuya soko vatsanangure dare sekupiwa kwavari kuitwa nevari kumhepo. Kazwai mativi mane enyika yeZimbabwe. Ini ndiri mbuya soko. Umbuya hwangu soko imhepo yakandibata kubva ndine 10 years, makore 10 years. Apo muchembere wangu anova ndombuya Mutuma Mafambiseni Mutefu akashayika gore ra1 May 1983. Ini ndine 10 years. Ndiri wa 22 September 1973. Takarara tese mujira sechizukuru chavakanga vachirera. Ndiri mwana wemwanasikana wavo, gotwe ravo, pavana vavo vana vavakabereka vanasikana vaviri, vanakomana vaviri, pamwe chete vari vana. Gotwe ravo chiri chimbwido zvakare ainzi Rita Mukundai Mutefu, anova ndiye anemba kuMbare kunonzi kuMatapi. Musha weMbare une dzimba dzemudurikanzanwa dzatinoti mahosteri kana maflats ane mazita akasiyana siyana. Tina anonzi Magaba, tina anonzi Nenyere kana kuti Shawasha, tina anonzi Matapi, tina anonzi Mbare hostels, tina anonzi Materirini. Neaya matsva kunzi Matagarika akazovakwa nyika yawana kuzvitonga. Mamwe ese aya akavakwa nyika ino ichiri mumaoko mevasina mabvi. Saka naizvozvo tikuenderera mberi nekuda kwaambuya avo vakafukunurwa mushure mekunge vagara makore 40 vari kumarinda eWarren Hills Cemetery area inonzi executive area. Kuzowanikwa vari ikoko mbuya ava inyaya yekusawirirana mumhuri mavo mushure mekunge vafa. Ndo panobuda umbuya usoko kwandiri. Ndiri mhwere, ndiri mutumwa, ende vanobata ini muimba yandinogara, ndo imba yamai vangu, ndo mavakafira. Inini ndiri kutaura ndiri chirikadzi. Ndakambofirwawo nevana vaviri, nhasi ndine mwana mumwe chete ane disability. Vamwe vanoti mwana ane mwana chirema. Zvinhu izvozvo zvakaitika pandiri ndichikura semwana andachandaiziva, asi ndakazoziva nekufamba kwenguva mushure mekungewo ndakura ndazotanga kuda kunoita imba. Tichinofirwawo nemwana, tichinofirwa nemumwe mwana, izobatwa yaripo. Ndo zvinhu zvakaita kuti tichitanga kuti tichionesana zviripo izvi. Kuti umbuya soko uyu handina kuutsvaka, handina kana kunourombera zviri kuitwa mazuva ano kuti vamwe vanonorombera mumachembero, mumantuzu, nekuda kwokuti vanenge vachida kurombera mabhizinesi avo. Zviri kutoshamisika zviri kuitika muZimbabwe. Kuti unoona munhu achivhura bhizinesi rakafanana nekutengesa doro chairo shabhini, kana anonomurombera machira emudzimu nemanjuzi. Ndo saka tiri kuti pakafukunurwa mbuya ava zvakatogarwa nedare kuti mbuya ava vafukunurwe neminana yavaita kuburikidza tsvimbo yavo yenyika vari muchangano wepasi kuchipika kwana Save uko. Asi ivo vakazenge vakugara nemurume wavo vanova ndosekuru baba wangu muZaka Ward 30. Saka nhasi tinoda kuti tienderere mberi kuti dare iri rine tsoko
rakatanga kuuya pakanyorwa newspaper rekwaedza rakatanga kunyorwa 2004 rakanzi wofurufushwa vazukuru naMbuya vakavigwa nemabhanditi. Nenewspaper rakazonyorwa 2019 muna April ranga rakanzi wodi tsoko muofisi. Saka ini ndira kuti muzive kuti Mbuya kunzi tsoko nhasi mutupo wavo Mbuya. Kwatiri ini ndiri mwana womubva kure, ndiri mwana wekuMalawi, baba wangu ndiri wekuMalawi. Iri Sena tribe. Saka ndiri chizukuru chakagarwa naMbuya. Kwedu kuMalawi ndaMbuya vedu. Kana muno muZimbabwe amai vako iwo uri mwana wababa saishosha. NdaMbuya. Saka nyaya iripo ndoda kurevera kuti muzive kuti chakaita kuti Mbuya vafukuru inyaya yakaitika vafa. Kutadza kuwirirana zvinongwe tione vamwe kuti vanosiya mwana wavo achigara kumurume wake, murume wacho asingarorewo achidi kuvadzirana. Mukusarora imomo musinozofa mwana sikana uyu. Ndopaunoona uipi iwe mkwasha asi unenge usiri uipi waiberekerwa vana uchigara nepawodzitanga waroora. Saka ndo muenzaniso wanoda kuti ndikutaurire kuti baba vedu vanonzi vane mhaka yavakaita yekusapa chiremerera aMbuya kuti vanoigwa musha kwavo vachitanga vakafurirana namai vangu kuvigwa kwaMbuya kuWarren News. Izvo zvatakapedzisa kutaura kumashure kuti ndosaka mai vedu vakazofa vari murwere vanga vakazvarwa 1952 8 August vakafa 2009 vari murwere wepfungwa nekuda kwesignature. Izvo zvinodzidziswa kana vana vedu vanhasa ma2000 kuti signature haingosaini, unosaina zvigozokumomotera. Saka zvadaro unonzwawo seiwo wakateerera ndiwe Mbuya pavana vako 4 Rita uyu ndiye gotwe rako wakatiza kumusha kwako nehondo nekuda kuti wakangowa kuzikanwa kuti pamusha kwako iyoyo kwadabwa kuzaka wadi 30 uko kumakombe kunyabongo kusenge njira waizikanwa ikoko iwe Mbuya uchipa magandanga vana baba vedu nhasi vakutonga Zimbabwe ari masoja zvekudya pamusha pako potagetwa iwo nevarungu vozouya voisa moto pachitsuwi chekicheni chako iyo watiza wauya Harare nyika yozowinwa 1980. Mwanasikana wako iwewe Rita uya aendeswa kujeri from 1977 to 1978 ari kujeri semunhu akanga atozikanwa kuti Rita uyu ndo vari kubikira ikoko. Yangu akazosungwa zvake muno muHarare asi akanga azikanwa ende akawanikwa atori futi pakati pevachena achinetsana nevachena. Zviva zvamusungisa ndo pandinotaura kuti ndiri mwana wacho, ndini mwana musikana mukuru waRita akasungwa kwatinoti kuBelvedere road inonzi Bishop Gold naDenbigh. Ndo pakasungwa Rita nguva yevasina mabvi aine vana vake vaviri. Mukomana ndiye aiva gotwe ndiri wa73. Rita kana akasungwa 77 andine 4 years. Aine mwana mukomana ainzi Adam wa1976 akasiyiswa mukaka. Madzimai unonzwa sei kuti unorumura mwana wako iwewe nekunzi waenda kujeri. Rita akarumuriswa mwana wake achienda kujeri nekuda kwevasina mabvi. Nguva yecolonial rule, nguva imperialism time. Tinotenda kuyeko kwakaitwa maovets navamugabe zvichienderera mberi pafirst government inozova futi ndo second government ina baba vamunangagwa vachikuyeukai. Saka ndinoti kumaovhets uko imi muri venyama itai mwoyo murefu pane zvinhu zvamakapromiswa kuti muchazopiwa pasecond republic ineyi. Mukatanga imimi kuita hondo venyama imi iko already kuine mhepo yevakafira nyika ino vari kutsutsumwa nekushanduka kwaita nyika. Chimbofungewo nyadzonya nechimoyo. Vanhu ivo vakafa vakavigwa vakawanda. Vavigwa vakawanda kudaro hapana kusina uroyi nyika dzese. Munhu wenyama uroyi huriko asi vana ivavo
vataiona ana mandi chimene nguva yavamugabe vachienda kunyadzona kuchimoyuko kuenda kunoona pakarara vana asi vana ivavo vakapindirwa nevaroyi vedzimwe nyika unana Mozambique nekwedu kuMalawi ikoko ndokunodya vana ava ndokusiya makodo vasiya makodo varoyi vane zvinhu zvavo zvavanofambisa sinzwana nepa vane nyoka dzavo dzavanototuma dzochitanga manje kudzokera kunotora maskeleton nyangwe flesh vapedza kudyiwa maskeleton iwayo ndogadzirwa musoro wemagora vanhu voromba vochiuya kuno kuzovhura mabhizinesi kana machechi kana chii isitosekerera izvozvo mangwana momuka muchiona nyika iri kungotsva pamarodhi vanhu vari kungofa nyangwe migwagwa baba vamunanga agwa vakaenderera mberi nechirongwa chekugadzira marodhi asi zvinhu izvozvo zviri kuitika saka ini mbuya soko ndakatumwa nemaziso ezvinhu zvamunofanira kuti muzive ndinoirova kunzungu kunyimo nyaya iyi saka darira nhasi tinoda kuti tienderere mberi haisi nyore kuona mukuru wenyika nevateedzani vake mangwana kuheroes mangwana kuheroes inogara mumbare taitoziva kuti stodat heroes wangatimbotsvagewo chaita kuti musoro uteme paheroes paita dare sekutaura kwandakaita last time asi zvangu ini ndakatofamba nematare enyika kuzosvika mbuya ivavo vakafukunurwa nematare enyika asi pakazodzoka papiwo vamwe vanhu vakapiwo task iro rinoti maje kumatare enyika ndokwatinoti kugender and culture kuZANU-PF kuva kunopinda nyaya dzakasiyana-siyana saka vanenge vaine vavo vekuzinata vava vanotura kuti chizukuru chabuda nekuno chine dare renyika chifambaiwo navo ndo pakazoonekwa pachibuda ava vainzi vanomeni chidhakwa ndo vakapiwa dare asi nikuda kuti dare ranga rine machemberi rakanga risingade munhu wemunhurume tichidzokera kumanewspaper akanyorwa navamapupu kwakanobuda chinzi tipiwo sekuru Katerere ndokufonerana navo kuti tiuye kuzumba maramba pfungwe ndokuudzana kuti uyai bati ndazorara kwaedza mbuya vacho vakabuda vachiti auende ikoko handiitirwe dare nevanhurume tinoda kuitirwa nemadzimai saka tochikudzokererai futi kukuyeuchidzai kuti tinotenda vakaita doro rekumaringowe rakanzi ndo final bira renyika raimboitwa mapiri aimboitwa asi singabudiriri asi zvakazoitwa zvifambiswa naComrade No Doubt saka mai No Doubt ndokupai chiremerera kG6 ndichikuti pamakapa mashoko ekutambirana nevanhu muchiti doro iri richabikwa nechembere dzaguma kana chiti dzaguma dzichageza hadzichaenda pabonde nyangwe paina sekuru havasangane zvebonde ndo vachabika doro iri rakabikwa kumaringowe kunova ndo kwainzi ndo kwakabuda mashoko nguva yababa vamugabe vakana vachitaura saka imi muchifarai kuti muchiziva kuti nyika kuzova nekugedageda kwemeno ndo mano aya akabuda musi wa25 March gore rapfuura muchifukunura chembere iyi yekwashebota kwakazowanikwa haka tichienda navo vakatorwa musi wa25 March gore rapfuura 2024 ndokuendwa navo kumbara vana kunopinda mumbari muimba yavakafira kwaingonosangana nehama dzanga dzakamirirawo ikoko tichitakurana tichipfuurira ndokuzonosvika pamusha wavo kwakunoedza kududzira takarara tichifamba kubva kuWarren Hills Cemetery kunosvika Chiredzi tisati tanopinda muchiredzi kune misha yekunonzi kuZaka Ward 30 kwamuzondidya tisati tazonosvika kwahama dzavo kunonzi kumakombe tisakanosvika nawo pamusha wavo unova ndo vakatiza nguva yehondo ndodaira kumashure takataura kuti bute haritambidzanwe sematambidzirano amakuita mazuva ano rimwe rinogara masacheti rimwe nedii paunoriputa paya hapana anoramba kuti hakuna rinosara mumaoko rinodonha pasi unenge uchitounganidza kachuru kako kane kachizokubvunza kuti koiwo zvawatidira pano pasi ndiwo ani saka chifungai kuti mbuya mutuma mafambiseni vakatanga kudirira ojika ivo vachatanga kuiputa nemabasa avo avaita kuzosvika kuzosungwa kwamwanasikana wavo Rita achienda mujeri kana iye Thomas Mafumo Mukanya hapana asingazivi rwiyo rwekuti Rita hundotatora tanga after independence ende munozviziva akaimba murufaro
Rita akanga achangobva kuririswa kujeri. Rita ndokuzowana imba iyo yekumbari kwakazofira ambuya 1983 kududzira kuti ambuya kana vakadira fodya yavaiputa vega yaingonotengwa kumusika wemanzvimbo wemumbari pamagombwe vainzi mbuya mulambo. Zvinhu zvoda kuti muzvinzwisise ndokuri kubuda mhepo kutoti tikutaurirei zvinhu zvandiri kukutaurirei hazvisi zvangu asi zvabatana nekuda kwokuti dzinza ona ndakaberekwa. Kune tsvimbo yapiri yakapambwa muno iri munhu ende mbuya ava kuzondidzora kuno kuZimbabwe. Ndakatenge ndatoenda kumusha ndikati mai vangu vakarwa neshamu nekusaina kwavakaita mbuya. Sisi regai tichimboenda kumusha kwababa vedu tichingonogara mukuenda ikoko. Mbuya vakati kwete iwo ndonodzoka. Ivo vakasaina. Kusaina kwakaita Rita mwana wangu achizorohwa neshamu dzehama dzangu ndichazvirwisa. Kuti mupanzwe ipa mbuya vakafa, mbuya vafa neurwere. Asi urwere uyu kana vachitaura pachirudzi chavo vanoti ruposo rekundirwisa tsvimbo yavakanga vaona yakanaka pandiri, vavengi ivava vanoita zvichikaranga. Ndafa kudaro ndisati ndafa ndaichengetwa wani namai vako vachindirapisa. Asi chakazonetsa ndeti akashayiwawo mari yekuzondisimudza kuti ndinovigwa pamusha wangu achibva atosverana nehanzvadzi dzangu. Mbuya ndo vari kutaura nehanzvadzi dzangu. Hanzvadzi dzangu idzodzo atosverana nadzo dzine vanowo vadzi vakanga vasingadide ndiri tete. Saka nguva yandakaipfuka ndiri 40 years ndiri kwese kwandanga ndakavigwa kwandandisingade ndaitopwarakasha hanzvadzi dzangu idzodzo nekuda kuti ndakanga ndaona kuti ndo vakagadzira miko sekurova Rita Butwe. Rita airoverweiko kana akakwanisa kungondiviga kuware news ikoko. Vaifanira kumusiya wozovashanyira ikoko vochironga kuti kana kuti vafukurwe pane kurova Rita. Saka ndakadzokera nyika neukasha nekuda kwokuti inini wacho handaifanira kuvigwa nenzira yandakavigwa. Idzo hama dzangu dziriko. Saka muchiona ndichidzoka kuti muve nedzidziso yekuziva kuti kana munhu akafa haarove. Ndaikona kupota uchipota uchingosaina zvinhu zvinozokupinza zvinonetsa mangwana. Zvisinei taura tichionesana. Mbuya mutupi wavo ndisoko, baba vangu ndipiri, piri ndisoko. Saka takataura pai kuti vakaroorana hanzvadzi nehanzvadzi. Ende ivo mbuya havawirirane nezvemakamera izvi zvemapikicha. Patinotoya kuno takati avakumbirira kuti taakuchienda kuzvivhitivhiti zvechirungu zviya vakanga vari mbuya vane tsvimbo yemudzimu wenyika isingade zvevachena. Ende kana waiti kana vachifamba zvematare kana nanhasi matare evanhu vavanoda kuti ndifambe nawo mukufambira dare ravanhu tinopota ndichitaura akuendwe nevanhu vanonzi vemaTV azvidiwe. Akuendwe nevese vanoenda vakapfeka zvechimanje manje mazuva ano kana kugadzira iwo mawigi kana kugadzira manails kana kuzora malipstick. Munopukana nawo unobva ikoko kumatare iwayo waburana nawo. Saka nhasi shoko hombe randinoda kukutaurira Zimbabwe nderekuti tese takabva kuAfrica Day 25. Tine dare randakataura paye kuti tina vaJoseph Chinotimba. vaJoseph Chinotimba vakaenda kuSowe rinotungamirwa nababa vaGodfrey Nzira. Nyangwe vakashayika. vaGodfrey Nzira vakasungwa vakaenda kujeri. Baba vaJoseph Chinotimba namai Shivaya Mahofa nababa vaPhilip Chiyango vakanga vatomboshanyira nzvimbo iyi. Tikataura paye kuti vaida kuti mapostori apinde mune zvematongero enyika. Iri campaign yaifamba nababa vaMugabe panguva yavo. Zvatinonge takaziva isu takatumwa ava vanhu ndataura inyaya yekuti nzvimbo iyoyo inoyera. Kuti muzvinzwisise ipapo. Nzvimbo iyoyo inoyera ndogomo rakangofanana nevanhu vanhasi vanoendawo machechi avo amunonzwaya vachiti ndikuenda kunonzi kuPrayer Mountain. Pasuwe rababa Nzira pane gomo. Pamoda kuti mupanzwisise ipapo pane gomo. Ende paine gomo kudaro pari hori tombodzokerawo mbichana kuno vanofamba nebhaibheri. Moses achienda kunofudza
makwai akanosvika nzvimbo yaakaona paine chigwenzi. Chirungu chacho chinoti the bush was on fire but it wasn't burning. Zvikamukachamadza kuti regai ndinonyatsonosvikawo mudhuze ndione kuti chii. Ndopaakanzwa izwi rengirozi vari Mwari vachitaura mungirozi yavo kuti usarambe uchiswedera pawakamira pari holi. No example yakafanana nesowe rababa Nzira. Musatambe nesowe rekuti baba Nzira vakaenda kujeri but mweya waishandira sowe iroro vari kujeri. Kana nanhasi mweya wengirozi uchingoripo. Hazvina basa kuti vakazodzorwa kujeri vachiwanikwa vachiparidza sowe ravo pachiuya mapurisa anenge ari ipapo akavagadha zvimwe zvaiuya zvekuita kunge house arrest. Ndokuti baba Nzira vaigara ipapo. Ipakutoa kuti chijekeserana. Pane dombo rakanga riripo rinotaura kuti havapindwe nebhutsu, havapindwe nezvinhu zvakava nemawachi manecklace. Zvese izvozvo kwakanga kuri kutadza nekuda kwokuti vakatadza vasingazivi. Asi mhinduro yekuti muchiziva kuti kwakatadzwa ndosaka muri kuona ndiri kugarwa. Mumwe munhu angada kuziva kuti muri kuti tinhimbo Soko uku vari kutaura zvinenge zvechipostori zviri kufamba sei. Ndakatanga kufamba nemasowe ndisati ndapinda muchivanhu. Through nhamo yangu yandataura kuti mukuroorwa kwangu nekukura kwangu semwanasikana ndakanga ndine jeko raikuti kana kuchikoro vaitoziya kuti mwana uyu nhasi inguva yake aripo. Ndo zvimwe zvinhu zvakaita kuti nditange nekuziva sowe ndisati ndaziva kuti inini ndinosvikirwa, ndisati ndaziva chinhu chiri kuti ndine mhepo yetsvimbo dzenyika yeMalawi neZimbabwe redzinza kwandakaberekwa ndisingazvizivi. Ndo pandakatanga kudzidza sowe rababa Nzira 1994 ndichitanga kusvika pasowe ndakazvitakura ndine nhumbu yangu nechiga chekuti ndaiita vana vaifa. Izvo pakanga pane muvengi anova ndiye muvengi watinoda kuti titaure kuti ndiko kwakaposerwa patataura kuti kana vachitaura mbuya kuti ndakarwara zviri zvechipotswa. Ivo vanhu ivavo vakazoita kuti mbuya vafe mushure mekurwara 3 years. Ndo vakangoramba vachizongoteerana nekuti rwisawo isu nekuda kuti muvengi anogara aziya zvekumberi. Saka tiri pasowe rababa Nzira rakafanana semataura ndaita na Moses akazonosvika nzvimbo ineyo ndokutaura kuti iwewe nzvimbo yawauya iyi haufanirwe kuenderera mberi uchida kuona gwenzi riri pamoto iro harisiri kubvira asi zvakukashamadzwa. Chikurura shangu akakurura, chikurura chibvi chiri muoko mako itsvimbo gaisa pasi ikanopinduka kuita nyoka. Akazonzi chiisa ruoko rwako murobhu ikanobuda netonga nechirwere chemaperembudzi. Maexamples anoda kutoya kuti muone kuyera kunoita nzvimbo yababa Nzira. Sewai vanhu vaya havana kuramba kufamba nepolitics asi chiga ndechekuti kana uri mupostori hauchaita zvenyika kubvira kuita zvematongerwo enyika zvepolitics nezvekugara munyika uchiwadzana zvinoita munhu asati aturikwa maoko pamusoro. Saka iyoyo nzvimbo iyoyo yakadiwa nengirozi. Ndiyo futi ine tsananguro dzayakagara yapa kudhara kuti nyika ineyi taiona kumberi uko ichizova nekugida kwemeno zvaibuda ikoko. Ende inini kuzoziva kuti ndine mhepo pandakatanga kusvika ikoko ndakanobatwa nemhepo ndikataura chirudzi chekwedu Malawi ndikataura chirudzi chemuno muZimbabwe. Asi vaiturikira vana ndaendawo navo ndo vakazopiwa tsananguro baba Nzira vakandibatira chipiyaniso. Ndine nhumbu yemwana wangu aripo wa 1995 vakandisa chipiyaniso. Paine declaration yekuti mwana yabatwe mwana iyeye imba yemukadzi hairambe ichienderera mberi but zvese zvakaparadzwa. Ndosaka tichida kukuonesa kuti Nzira Godfrey Nzira aigarwa nemhepo. Kana agarwa nemhepo yainzi Joran Firisanta ndo mhepo yaigara baba Nzira. Kana agarwa nemhepo zita rawo raibva rachinja kuti madzibaba Pechnik. Ende ikoko kwaanzira ikoko ndokwachakukumbira kuti vaJoseph Chinotimba ndinokumbira hangu baba mungave muchita kana zvechipostori zveziyoni kana zvematare kana kuti hamuna zvamunoita mungorowo munhu kubudisa kwamakaita futi yesilva makapfeka jira remudzimu kana zvitaurwa tsananguro dzichiuya pamakapfeka suti yeblack bhutsu yeblack
trouser reblack shirt white nebhachi reblack isutu yamama vakapfeka yakabva yarabatwa sejira remudzimu futi yenyu yabva yaonekwa kunge mauya nehondo. Saka time yamakapiwa chiremerero magovernment officials asi ataura zvaataura mapestori kutanga nhasi makuteerera nezvematongero enyika ndopandakataura paiti havarambe kuenda kuheroes kunoviga magamba kana kumusangano marari havarambe but on condition sekutungamirwa kwavakaitwa nengirosi kuti munofamba navo kunyange maifanira kuramba muchigara kumasongwe muchisangana nengirozi ndimi munozobata masword kufanana nyaya naBalaki naBalamu apo dhongi rakataurira Balamu mukuru wake kuti nhasi wazondirova sei anonga akaziva kuti mugwagwa dhongi rakanga ramirirwa nengirozi ndo kupenya kwemutanzvimbo iyeyi. Saka ndiri kudzokorora kuti nyangwe babanzira vakaenda kuchiri pasowe pai pane nziyo dzakaimbwa zokuti nyangwe takada kuti tidzitaure nenguva isipo dzakawanda zoti dzakatanga kubimbuka nziyesu inini ndinozarirwa nemhepo yengirozi ndokwandakatangira asi ndakazonodzorwa chinzi iwewe nemhepo iripo iyi wangaoda kuti uchiturikwa maoko pamusoro kuti uchiva muposto asi taona kumusha kwawakabva baba vako kuriko kwawakaperekwa ikoko kuti uzonosangana nedare rekumusha kwako. Zvinova zvinhu zvokuti zvakandirwadza ndindizive kuti rakanga riri dare riki asi kuzosvika baba vangu vanditaura kuti mwana wangu vakafa 2004 hauturiko kuita muposto nekuda kuti panga padeclare kunzi rita zvatamurova neshamhu nemadzisekuru ekusaina mbuya vachinovigwa kuWarren Hills atishora aifanirwa kuuya naambuya kuno akafa pamwe akafurirwa nemurume wake mubvakure ane mwana musikana anova ndini nepo iyoyo ichakochekera iye mwana uyu. Saka ini ndaifamba nesoni asi zvisinei baba vangu vakati hauturikwe kuita muposto une divi rekumusha kwangu pazita randakakupa raunodanwa ramai vangu uri machembere ikoko tinofanira kuno kuitira culture ine ndinozvibhiliva kuti ichokwadi nekufamba kwenguva tichazenge tichitaura zveMalawi naPiri nhasi taupolisha yaMbuya soko vaviri vakadanana vari soko yeZimbabwe nesoko yeMalawi. Mbuya mutuma ava vafukunurwa vaenda kumusha kwavo gore rine ratokwana ndiwo mwedzi wavakafa wakwana asi vari kudzoka vachiti ini ndakanga ndiri machembere enyika ndine musha wangu wakapiswa nevasina mabvi nekukubikirai ndichibikawo zvikafu ndichikupai muri mumakoma anonzi ananadabwa atataura ekuzaka wati tetuko ana mukanya vachikumawo vari imomo ndichitumawo rita yekutakura migoro ngetikunochera mvura tichikupaiwo zvekudya ikoko. Ndinokutendai nekuona mhepo yandakakochekera chizukuru changu chakunzi Mbuya Soko mukandifukura. Tinokutendai hurumende yeSecond Republic because vakafukunurwa last year. Saka tinotenda vamunangagwa nehurumende yavo zvichibuda kuHome Affairs uku Mbuya ndokuenda kumusha asi ivo vari kuti makazondisvitsawo pamusha wangu pangori nembiri yekunzi pamutefu pamumangu pasisina kana neimba yose iripo. Ini ndinoda kuti pamusha wangu ipapo pabasawo rangu rekuyeukawo sechembere yenyika yakabatsira ndiine mwana wangu yanonzi Rita uyu akashayikwawo zita rake pavetting yemaovets nekuda kweavo vakanga vachiva tsvimbo vakanorabhisa zita rake kuchikurubhire kanoshayikwa raigozoshayikwa seiko iye akatongwa parotonro iye akasungwa mutovhetira raigozoshayikwa sei pane zvakaitika asi havana kuda kunditenderera vakataura kuti kana ini ndakabuda ndakatsipikwa nevehukama hwangu kana nguva yandakazoonesa mhepo yangu kuti ndiriko tsvimbo yangu izikanwa yemachangani ndokutambirika kugender and culture basa ndokuitwa munzira yekuti basa iro rienderere mberi munguva yange yakatarwa kunzi ratambirwa 2020 kugender and culture kuZANU-PF HQ ndichizonzi ndifukunurwe 2023 vaivhiringidzisa futi zvinhu izvi ndo panowanikwa paina sekuru avo vakanga vavhura bato ravo rinonzi ZimNews. Kuti munditeerere ipapo kune chirongwa chevarapi vatinoti n'anga vakanga vane gurupu ravo raitungamirwa naPurezidendi Chidhakwa. Ndine urombo divi rekwaSeke muri kuteerera vachidhakwa vakafa
vachinzi vakanga vazvimba udumbu, asi ivo vakanga vatadza. Urati ndo munhu akapiwa taski rekufamba neni chifana pamba nemachembera anonzi tiwa ukaseke ikoko, asi ivo vakazonopanduka vakati hazvigone ndiri soko ridi zvimwe ndiana soko ndakuda kuita yavo, vachibva vanobayana. Zvese zvavaifamba vachiita madore ese aitwa kunana seke kuyeuka magamba, dore ana chaminuka kwanga kuruda kundikwezva kuti ini kana taenda tonopanana mabute iwayo tichiendesana kumvura, vakanditeyawo. Asi iyo vaindiudza kuhobota ubude nyange ukadaidzwa pamawhatsapp uchienda usaende. Apanduka munhurume chifamba nemunhukadzi aripo padarere kusvika ndakanosvitswa kumusha, zvinova ndizvo zvakazofamba zvikanobuda zvakanaka. Ende chembere iyoyo yakapiwa basa remutsvairo. Pano vanhu vopatira kuti tikuonesei kuti mutsvairo wakaintroduced nababa Mnangagwa munyika wekukigali auna kungouya. Mutsvairo wakabvumirwa nedare revakafa renyika iyi. Munzwisise. Ende mutsvairo iwo uchatsvaira zvinhu zvinotyisa nekuda kuti watogara watotsvaira. Ndiwo unotsvaira kuHeroes, riri gurupu revanhu vanonzi veFovos, Friends of Veterans of the Liberation Struggle, rinotungamirwa nachairman vanonzi vaWellington Charuka, richisekendwa navaminista vanonzi vaGomo, anova futi vakataura mashoko kuti nyika inei ine vanhu vaneiona nemaziso panguva yakaitwa makampeni a2023 kwaMai Mutsotsi vachiri pamberi nemacitizens. Ndo zvatoda kuti muzive kuti mutsvairo wakaiswa nababa ufu. Ende ininiwo mbuya ava vakazoonekwa February wegore rineri muZimbabwe. Zimbabwe inzvimbo inobhukwa navanhu vakasiyana siyana, vangaite machechi, vangava zvavanoita. Isi ndo matinoitiro musangano wedu wemutsvairo ufu. Mbuya ivavo vakaonekwa ivava, ende haisi nzvimbo yekutanga. Vakatanga kutoonekwa kuZANU-PF HQ muJenda vachida kupuruvha kuti zveshuwa mwana uyu ane mhepo yavo here, ende vakaonekwa. Tozoda kutsinira panyaya yaMbuya Nehanda, tiri kutaura zveshuwa kuti Mbuya Ngwenya vatore nzvimbo yava Samora Machel paroti. Mama Mafuyana mai mudzimai wababa vaJoshua Ngomo vatore zita riri paJulius Nyerere. Zvinhu izvozvo zvinobatsira kuti pavanofamba Nehanda, vaNehanda vanofamba variko, vakangofanana nechembere yangu yekuChipinge, vanofamba vanhu ivavo variko, ndo vanoona nyika ineyi. Ende nyika ineyi vari kuti izere svina, kana kuti vanoti svina, kureva kuti izere tsvina ichatsvairwa nemutsvairo iwoyo. Saka ivo vari kusimbisa kuti kwamuri ikoko maovhets, torai baba Mnangagwa saJoshua. Joshua ndiye akazoendesa vana kuIsrael, vana veIsrael kuKenani. Vari mupatambire ipapo, mungave munganetsane sei, zvingave zvinanetsana sei, wiriranai nekuda kuti nyika ineyi ine rwendo rurefu rwatinoda kuenderera mberi uchinzwa shoko iri. Tiri ipapo ndo patinoda kuti tidzokorore futi kuti amai Sali Mugabe ndivahosi muroora wenyika ino, vari mubva kure zvakafanana neni baba vangu ndiri kuMalawi, ndiri maMalawi, rudzi rwedu ndiri musina. Saka mai Sali ndevekuGhana, murume wavaiva baba vaMugabe. Munhu mai ava, munhu anonzi mai Sali, vanosurukirwa vari paHeroes apa. Tese tinoziva kuti vakafa vane nguva yekuwadzana kuenda kana kwamunoti kwamune matura nyaya dzenyu vachizodzizeya kwakafanana nekumawetlands, ipapo toda kuchinzwanani. Saka nyunyuto yevanhu vanoda baba vaMugabe semazira taita kuti mai vaona vachisaluta nguva yana August vachisa mazuruva, vanhu ivava vaifara kuona vaMugabe vachivasaluta, vachivaisira mazuruva nekuda kuti vakanga vari kupenga. Vazofa vaMugabe, vanhu ivavo vari paHeroes vakaona kuti baba vaMugabe avapo pano ende vafa. Saka zvinhu izvozvo manoksi iwayo murinda raSari haana zororo, nekuda kuti kune vanenge vachimuda Mugabe kuti aripi, vachibvunza namukadzi wacho, zvokuzosvika pakuudzwa kunzi iyo saka unobatei pano, enda kakumusha wakagarireiko pano. Saka kushungurudzwa ikoko imhepo dzakafanana
nyunyuta kwaita mbuya vanonzi Margaret Isa vanhu vakapiwa hope dzekunzi statue yaMbuya Nehanda izovakwa zvisangoperera muma50 bond amakazobvarura maisaiwe musoro waMbuya Nehanda zvisangoperera mukutaurwa kwenhoroondo pati vachiiswa statue. Ivo vaMargaret Isa ivo ndakagara navo nechizukurobvi vanonzi vamurenga vekumhuri kwaNahanda vanova Nehanda pakaiwiriranwa kunzi vari kuramba vachivauyira kwaseke kwavo semunhu chembere wehurudza anonaisa mvura kufanana naivo mbuya kuti wakazotendwa here zvawakavaudzawo kuti vavake pakavakwa zveshuwa. Nhasi ndiripo statue yangu ini Nehanda ko iwo wakazotendwa idare ratakapinda tese kuchenda mukaucha ini ndiri kutaura mwano vakasvima musodzi tikazonyaradzana nenhekwe tichiputa tese nhekwe asi ndinoona kunge zvisina kuzofamba zvakanaka nekuda kwokuti vakafa havapikiswe. Saka taakuchidzokera kumashure takatarisa nyaya yesowera wabanzira vachinotimba havafaniri kupokana neni ini kwangu kutaura sekutumwa. Kana muchayeuka muno munyika munenge makatobuda nyaya dzakazonobuda nekubhuyera kunzi kumhuri yekwana Chinotimba kune munhu anenge akatotongwa mumatare edzimhosva nenyaya yekuti vanga anenge akazonoponda vamwe pamusha achiti ndimi makazodima. Ndidzo dzimwe mhepo idzodzo dzekuti haufaniri kuramba uchinyunyutirwa nengirozi isitakagamuchira wani vesowe kuti tinofamba nenyika. Asi tinetanga taenda tanoteura tinopinda muteuro wedu wa6 o'clock kana tizodiwa kuHirosi tizodiwa kana kuNational Sports Stadium tinenge tafura pandasa. Ko imimi munotadza nei kuenda kusowe ikoko kuti aiwa ndanzwa zvichitaurwa ndinofanira kuzodzoka kuzokumbira ruregerero chatakabudisira piso kapfuti kadiki kesilva. Baba ipapo vachinotimba ndinokumbira kuti munzwisise nekuda kuti makasaenda kusowe uko kunotaura kuti kune dare sei. Taimboenda tichinoona picture frame yababa vaMugabe tikava tazomboenda tichiona picture frame yababa Munanga bali mapicture frame iwayo uchitanga kupinda pasowe haasisipo nekuda kwokuti arikutadza kuwirirana nemashoko edombo rakasiwa rakanyorwa riya dzavapindwe nevanhu vane sutu avapindwe nevanhu vane chiva nebhutsu avapindwe nevanhu vane maringi. Munotobvisa zvinhu izvozvo kuroza kuti tiri kuwirirana munoti kuna Zimbabwe yanhasi yababa vaMunanga vari Joshua ndeyekugadzisa macorrection ndosaka vari open kumunhu wese. Saka tiri ipapo chandakumbirisa ndekuti vaJoseph Chinotimba mudzokere kusowera baba Mdzimba musapashore paya panzvimbo paya pakararamira vanhu vakawanda. Bhei rese ramaiona riri all white riya munotowanikawo vanhu vanoshanda mugovernment asi vanonokurura bhutsu vachitozorawo miteuro inopiwa ipo paye miteuro 4. Kune miteuro yemvura kune miteuro yemafuta akabhoilwa ecooking oil kune miteuro wemalemon kune miteuro wehuchi. Miteuro iri 4 iyoyo ine zvainotobatsira vanhu mabasa akasiyana siyana nekuda kuti zvinonopinda nemaprograms. Kune muteuro yevanhu vakazvitakura vane nhumbu vanosikerwa ikoko nemuteuro wenhumbu. Kune muteuro yevane zvindumurwa vanowanikwa ikoko. Kune muteuro yevanhu vanoyamwisa vanowanikwa ikoko. Vakazvitakura vanowanikwa ikoko. Varwere panyama vanowanikwa ikoko. Varwere pajamba kuti unenge uri right but zvako zvisingafambe vanowanikwa. Saka musashora nzvimbo iyayi. Ndadzokorora vakavharirwa kujeri ngirozi yaingova instructions ikoko zvinoitwa kusowe ende zvichifamba zvakadaro ende vanhu ivavo dai zvainatsoita chaizvo vachimira kuwanikwa vachienda kwakasiyana siyana vachiramba vachingori munzvimbo yesowe iroriya nekuda kuti zviri kutaurwa kunzi nyika inei ichazosvika mumwe neumwe achizviviga. Andaba tinoenda kumarero kuti nganafa kwakwangana chasvika nguva yekuti iwe uchichema wako uchichema wako. Saka masowe aya ari kukurudzwa nga vachimboramba variko kana vana vaIsraeri vakakumbirirwa naMozisi. Mwari atuma Mozisi kuti audze Faro kuti vana vaIsraeri ngavambowaniswa nguva yeoff time yepabasa vambonamata but Faro akaramba achiwedzera utsinye. Asi akazovasunungura papunishment yechitena apo pakawanikwa mwana weIjipita achifa ari first born nechipfuyo pamadhoo emaIsraelites pakaiswa ropa pamadoor steps.
saka hazvisi zvinhu zvekupokana nazvo zvinhu zvengirosi ende ndine urombo nevanoimba nziyo vachiimba zvekuda kushoropodza mupostori already mutori nemhaka kudhara munyika munomu. Idzo ngirozi dzekusove kuyaka ndo dzinotodzoresa shamu dzine dzida kunatsoti titiburwe nevakafira nyika ineyi. Haisi nyore ndodzokorora kuchimoyo nekuchinadzonya kuti vanhu vakarara iko kuya ndofunga makadamboedza vanoda kutoenda pasecond republic yababa Joshua Mnangagwa asi hamuna kunokupinda kuchimoyo noda kuti vanhu vaya vakatsamwa voti kufa nepfuti mitumbi yavo yedyiwa nyama nevavengi vechiroya wozonzi imi muri kuenda kunoromba misoro yemagura muchiuya muchiita zvinhu zviri zvamurikuita muno moti anzi nyika ineyi ndeyekutamba nayo. Musatambe nayo akomana, musatambe nenyika kati katadza kunzwana naisusu maovhets nekuda kuti hatisi kupanana zvatinotarisira tiri venyama tinotaurirana togokwanisa kuita come to conclusion nekuda kwokuti kutori nevakatoifira vari kutorwadziwa nemafambiro ari kuita nyika ino ivo vakatofa. Manje mhepo idzodzo tinozokwanisa kutaura ungataura kuti munhu usiri kuona sisi matinotorara mutori nevanototaure vana mbuya kuti chekuti saka ndava kudzokera padare rambuya vari kuda musha wavo kuti uvakwe kushava uko pavakwe nzimba mbiri imba imwe yekutanga imire sekitchen Anzi musha wangu wakapiswa chitsuwi kitchen iyoyi vakwe iri yeround koitwa imwe imba inomira kunge bedroom yovakwa futi iri denderedzwa asi yakaitwa thirst pamusoro paizveuswa zviya ari maround. Muimba imwe muda kunzi mugare tsvimbo yavo yenyika imomo mopinda rubaru ratinoti bonde kana kuti rupasa imomo mopinda gata zehari zihomberera rinowanikwa riri momo nembiya yemuti inowanikwa iri momo nemukombe unogara wakaturikwa kumadziro mukati mezigata zira tozi hari zihomberera. Mundiregere bhozi inini ndiri mwana wekuMalawi asi ndakura hangu muno saka zvinhu izvi munoita muchindikorekta. Last time takataura kuti mbuya vakaputirwa yanga iri fuko pandinenge ndakazonotaura kuti fuko jira rewhite rakanga riri 6 meters rakavaputira plus kana vachitaura nende tange ndinorarira TV nekuda kwokuti ivo havadi zvechirungu zvematv zvemachishi kana kutouya kuno unofanira kutofamba mutaundi netsoka vanotondiudza zvekuita kuti enda wakadai saka ndaa kuti munonzwisisi. Saka tiri kuti mbuya ava ndovekwa muzondidya kwasabhuku kachiti mashe bota kwatakataura kuti ukawanikwa areas akawadi 30 kune munhu aona kana haka saitora haka iyoyo watora ivo nora ndo haka yavakazoti uone iyai kutanga vatitambira kuti mauya nemarangwanda angu tauda kuti unosvika kunge mameters anotosvika na 30 meters sorry mameters anenge anotosvika 15 meters tauda unosvika pakanokrosa haka yakabva kumabvazuva china madokwera hatina kumbovatsika takabva ndayeuka pavaiputa fodya dzavo vachiri vakaputa dzatatenga kumusika wekumatsvimbo wekumbari vaibva vati haka ene dziri kuzipa wonatsouhotsira zvekuti vaibva vanditenda. Saka mbuya soko vakauya muupenyu hwangu nzvimbo 3 vakauya vari soko kubasa kwandaishanda ini ndakanga ndiri munhu wondaishandawo basa rakanaka asi kana zvemhepo zvakubata zvinokusiyisa zvinhu izvozvo nekuda kuti vanenge vada kuti uzive zvinhu chaizvo. Vakauya first tsoko yakauya iri tsoko yechidiki kunge mwana wetsoko iyoyo yakauya vanoziya Avondale shopping center tine road yotinobva parenyatwa todarika road inonzi Koko tadarika road inonzi Koko takuchinge tamuAvondale tichitange tiri kukwidza kuenda kuAvondale police station uchikwidza panzvimbo yainzi Happy Days kana kwana Maifafi uchikwidza kudaro kuleft kwako kune road inonzi Bedford unoisiya kuright kwako kune road inonzi Natal unoisiya yechipiri ndio inonzi Wakefield kune board raimbonzi Toshiba ameno company yechiriku Wakefield yo na King George ndo tsoko yekutanga yakasvika muna Wakefield road na King George wapinda muna Wakefield ku left kwako kune gate 4 ane companies akasiyana siyana ndo bandaishanda pa company yainzi CopySafe iri sister company ye Panasonic yakanga iri muna Kaguri 2004
soko ichitanga kuuya. Soko iyo yakatanga kuuya first week yaNovember. Yanga iri sign kuti tizive kuti baba vedu Swava. Yanga iri Monday. Chipiri ndokuzouya zibuwe munoti spider. Ndakanga ndi receptionist ndiri ku sales and marketing. Ndokuuya from nowhere nzvimbo yakanaka yausinga expect. Ndokumhurwa nema workmates. Ndokuchikoka 1 gumbo rakapedzisira yani 7.5 makumbo. But takuzonopedza gore ra 2004 mukomana wechikaradi ndakashanda nemahoresis varungu makaradi maindia. Akarirova wacho the following year 2005 akazonowanikwa achingotsvedzawo usina kunzwisisa katogaro neplaster. Vanhu vakatomuti ndozi spider rawakarova riya. Changa chachipiri chitatu ndokuya band rinenge 1 meter renyuchi dzakandikomberedza. Vanhu vese maworkmates akabva ati the following chiregedza kuuya kubasa umbofambisa nyaya zviri kuitika zvitatu zvine zvazvaireva. Ndotsoko yekutanga. Saka tsoko yekutanga yauya tese takaiona ndokubuda yega majurawo yemakambani anenge atosvika 8. Ndokutoenda kana muchiziva sister vaitowo advert inonzi Sunlight Liquid vainzi Patricia Mabviko. Muna Wakefield kune flat inonzi Clover Kuti. Paigarowo masister eRoma. Rakanobuda mupremisi yedu tsoko tese tikatoita kuitera tichiona ikanopinda pagedhi reClover Kuti flat. Panova pane miti irikona King George wacho naWakefield. Ichibva yangoenda. Ndo pakazoya pechipiri zvandataura zvespider pechitatu zvenyuchi. Ndo tsoko yekutanga. Tsoko yechipiri yakauya kumasowe ikoko vari baba vangu kuti vachitaura kuti mwana wangu ndakakutaura aufanira kupikira kuita chipostori. Aufanira kuturikwa maoko kuita chipostori. Ukanodonhawo futi miti inenge yemugumtree. Zvadaro nekuziva kuti isusu takakura tichishorwa mumhuri nekuda kwaamai vedu. Shungu dzetsoko iyoyo ndo yakazonouya kunonzi kumashawasha hostels. Kwakangonodonha mazigumtree akafanana nemazigumtree akadyarwa kwaanzira zvikangoitikawo zvakaitikawo ikoko. Hapana asingazvizive miti yakangodonha nemhepo zvikanodhirisa makombe evanhu ikoko kunenge kwakatofiwa dziri mhepo. Mhepo dzikasimuka dzinenge dzasumuka. Yechitatu ndo yakazouya kuMbare 2023. Karara 3 days pamusoro pemahosteri anonzi Matapi. Saka iroro idare. Matapi aya akatsva 2018. Ndo hosteri rekupedzisira kutsva 2018. Asi rekutanga harina kutsva 2018 rakatotsva vamugabe vachiri kutonga nyika. Iri rakazotsva 2018 iri. Rakazoita kuti baba vaMunangagwa vazouya vachiona vanhu pavakanogamuchira patsva. Vavaona vakabva vaoneka vachindiri kupfuurira kuenda rwendo rwangu rwekuSouth Africa. Ndo pane dare ipapo. Nekuda kwokuti nzvimbo yemahosteri mairi aya tidangoti ipapo mundinzwisise nyika. Hazvigoni kuti murenovheta mahosteri ari mairi. Inotaura kuti pane dare. Dare iri rinobata manhare. Pachikamu chatichateera change tichitaura kuti tsoko iyi zvayakarara Mande pamusoro pemba. Chipiri pamusoro pehosteri ipapo. Ndokutoenda inini nekuziva kuti nyaya dzematsoko dzine chekuita nesu. Because dare redu raimbofambwa zviya zvokuti haurure ndezvesecret family affair. Takaita ndosaka mbuya vakafukuma. But ivo vacho vakafa ndo vakuti tichiuya kumuripoti muzivise nyika iziviswe chakaita kuti mwana wavo afe achisvodeswa kunzi ibenzi repahosteri reBlock 5. Ndo chida kuti chizikaniswe nyika. Kupambwa kwetsvimbo kwayakaitwa yemachangani asi yakawandira yakavandi kunonzi kuwandira kuchizukuru chavano vaini ndiri mwana wemukwasha kuna Piri aipamba uyu dziri chembere dzezviguri. Saka nhasi ndinoda kuti baba vaMunangagwa vazive kuti muMbare mune mhepo yakatobatwa kumatare. Takaenda kumusangano navaGeorge Kandiyero president weZinata kwavo kumba kwaWakefield. Tikagara futi kumagender and culture tikagara kwese ikoko kumaovheti maofisi achiwaya tichikurukura nyaya idzi. Zvaingonzi zvakatadzwa nevapenya nevakaita sei nevakafa. Isingatiitei basa riri kudiwa nevakafa kuvafukura nekuvaendesa kumusha. Asi nhasi munondiona vanhu ndichitaura kudzoka kwavo vada kuti muzive chakaita kuti chimbwino mwana wavo Rita uyu
afe ari murwere chii and agova neguru rekunzi anopenga ndiye anemba iri kumatapi chii ende izvozvo zvinhu zvakada kuti imimi muziye ndosaka muri kuona ndiri kudzoka saka handiri kuti hurumende kana mune marenovations amuda kuita kumatapi chimbomirai tiise musoro pamwe chete tionesani ndoda kuti mumatapi mablock 5A53 imba yachimbwidorita inova ndiyo imba yakafira chembere yamakafukunura last year ishi imomo inova ndiyo futi chembere yakadira fodya kupembera 1980 yazofa 1983 yadirira fodya kutenda vari pasi kuti mwana wemunhu mutema atora nyika panzwisisei ipapo inova futi ndiyo nzvimbo yakauya iye chidhakwa wezimutauzvi akaita zvaakaita imomo yakaspoilwa ende nzvimbo iyoyo inogara yakaita makuna anogara akanosvika kumatapi police station idare zvinonobuda kwamukwisi indakanga singaziva kuti kwamukwisi ikoko kudhuze nemaflesi akatsva kune mitswi ini vanondionesa semitswi weduri uya uyu unenge uri mutswi wakarara duri rakarara mutswi wakapfekera vanenge vachiti kupfekera wakaita mutswi iroad munhu akanopinda achinotsika nemutswi iwoyo anenge aunopinda muduri duri iri chiritora semukwisi kunogara duri kwekwa uchitswa kunobva kwavhurika watotorwa nedziva watoenda kubani unosvika kana kuZambezi kana kuLimpopo saka munofanira kuzviziva izvozvo kuti mukwisi uyoyo havasi vanhu vari kungonounamata vakutera mhepo idzodzo ndochekutanga havasi vanhu vaakugara ikoko vana venyu vamakutoti vanogara kunonzi kumajabhuna vachitosara ikoko vana ivavo nekufamba kwenguva muchazondiyeuka kuti zvavari vana vese zvavakungonogara ikoko dzitori mhepo idzodzo dziri kuuya nenzira zvichinobuda munana Indian Ocean inini ambuya vangu variko vanototaura vanototiona vanotoonekwa nevanhu vemhepo vanotovaona ndo zvinhu zvakazoita kuti hostel rinonzi block 5 rizopiswa nechembere yakabuda ichiti ndanga ndichinotsvaga mvura asi munozero chembere yakafa pamufana kuziva kuti nzvimbo iri kurema ikoko hostel ratsva kune mudzimai akanga ari Queen Shabini weShabini akachirwa nezvinhu zvake but nguva yakatsva hostel akazonovhura sowe kwakauya baba vamunangagwa achindiri kuona vanhu vatsvirwa ava ndo pavari yakanga rasowe from Queen Shabini uri Queen weShabini wakuvhura sowe vaihaka mhepo idzodzo dzatiri kutaura noti ndokunhu kwaisora kuchigara mbuya vachikuta fodhika dzavo vachidzokera mumba mavo mumba memwana wavo Rita vachirera isu zvizukuru zvavo saka nzvimbo iyoyo yakarema kana vemhepo vakatouyiwa vakatodiriwo fodhika dzavo ikoko saka mpare musamhanye zvenyu nerenovation yemahostel anonzi matapa aya ndo zvimwe futi zvakazopisa block 12 kumashure ndakakudza idare rekuti bhora renyu ramakatamba reDynamos neCaps rakanga riri dare hazvinei kuti Caps yakazorohwa maimanye nemasimba meno rinonzi masimba akana timu iyo asi reDynamos neCaps rakaenda mangange draw kana vanga vakabhejerana vakadzurana mari nekuda kwokuti idare kune vanhu vanotamba bhora nevese vane mari dzavo maibheka maplayers kuti vaedze kuunza mari neflag paairport zvanga singaiti ndoti idare nekuda kwemwana akafa musi wa6 May 1990 muzukuru wemamalawenzi dangwe rangu ini rakafa nekuda kwemangange eDynamos neCaps isu kunyango zvetanga tiri masupporters eCaps kufa kwakaita mwana iyeye akapiswa kuhospital abva paEdith nekuda kwokuti inini hapana chandaikwanisa kuita nefamily yemurume wangu tivige mwana takangosainawo kuti ngaapiswe yeti mwana uyu vekwangu vekwapiri pana dare rechada kutaura rapiri reMalawi neZimbabwe vakanga vachiti ekonga kuri kuMalawi mwana yainovigwa nechembere dzakangofanana mbuya vako dzisasaenda pabonde dzisasageza dzinova ndo dzinobika madoro echikaranga saka muda kuti mugare mazviziva kuti moto wakatsva kumbare gore rapfuura ndo nzvimbo yakanotengwa mhasa rukukwe ndo nzvimbo yakanotengwa mitsvairo inotsvaira panze nemumba mitsvairo yakaendwa nayo pakanovigwa mbuya kumusha kwavo nekuda kwokuti nzvimbo yavari vanotaura kuti pamusha wangu panga patori padongo saka nekuda kwemiti yangu yemumango panova ndo pasi pavakazo
vakavigwa vakavigwa pasi pemumango mai uyo mazizi mai uyo chi mai uyo chi saka ndoda kuti kuendwe nerukukwe monogadzika bhokose rangu parukukwe gumba rozinocherwa zvaro bhokose rangu richisumudzwa parukukwe zvingando zvitakaita pochinotsvairwawo nemitsvairo isiri mitsvairo yaivo vazukuru doko doko vari kungogarawo ipapo yakasviba kare saka munofanira kuziva izvozvo kuti nyika inei ine chivanhu ende ndiri kukumbisa kuti Nehanda mbuya Nehanda mweya wavo uzorore nekuteedzera chikaranga chedu sevana veAfrica. Saka taakudzokorodza tichida kunopedza dare tiri kuti vaJoseph Netimba please dzokerai munokumbira ruregerero kukumbira kwenyu hauende muchinoudza munhu mapostori ese kungonoatenda kwenyu zvenyu kungonzonhasi vanzira vachinotimba wanikwa kwaanzira munenge matogona ngirozi inenge yakuvhinikirai nekuda kwokuti kana amai Shivaya Mahofa vakafa vasungwa muSamaria iwo madhuku echipostori pamusoro peKelly Weaver vakanga vainayo kunozi kuti ngapave nerunyararo munyika muno runyararo runorepresentwa newhite muSamaria iwoyo ene zvakaitwa nengirozi because aizviziva kuti mazuva munyika muno kune venguwo tsvuku vari kurura vachipfeka iwo magemenzi ari kubhuluiwayo kuti jira rewhite robhuluiwa nemarepova mhepo yakagara yakataura zvakawanda ngirozi dzinopatsana ngoro muno dzinobuda pagomo rababanzira ndosaka muchinzwa kana dzichaura introduction yepasowe ipapo panonzi chipatara chikuru chemwana weAfrica ngezuva ra25 May apero chinotungamirirwa nemweya unonzi Julian Furisanda unoshanda uri pamutumbi pababanzira kunyange vakafa zvipiyaniso zviriko paine gomo remunamato saka naizvozvo zvinhu izvozvo pawa rinobuda pai rakanyanyisa ende ngirozi dziriko ndo kwatakatanga kunako ikoko ndokuuzwa unzi aiwa iwe tarira kupona izvo zvakaitwa navabereki vochita mupostori ana baba vedu vakati aite mupostori ngatifambe nacho chinyaka ndokuzonobuda ikoko ndokusunungurwa kutanga kufamba nematare chichipiwawo ng'anga dzezinata dzisiri bogus dzisina ropa mumaoko dzisingagadzire zvikwambo dzinototyawo Mwari dzinotonamata takabuda nadzo pazinata kwavaGeorge Kandero muna Cameroon ndo first machembere anofamba nasekuru Chihwa asingade makamerameni anouya achitora mapicture ipapo ndo patakazoziva kuti vaKingston Mapupo pavakatora mapicture mumba umu vakatadza kuwirirana nemhepo havana kubvisa bhutsu vakangotora mapicture vakanyora makwaedza avo nhasi takanzi naMbuya ndisafambe nawo hakusi kuti ndiri kukushora ibaba kana makanditeerera inyaya yekuti muri kunzi makatadza kubvisa shangu sei vandinavo ava vakangobatwa nemhepo mushure mekunge Mbuya vanga zvinzvawo zvekumabhero order asangana vauda kunofukuna ndo pavakatotorero dare vandiri kufamba navo ava kuti vabatsiridze nekuonesa unaku nekuonesa kuchena kwezvinhu nokuyo ndokuriro shangu ndokuitawo zvavakaita imomo nekuda kuti nzvimbo yakafira Mbuya havadi nezvi makamera tiri ipapo kumarinda kumbudzuko kune dare zvakare ririkoko tinotaura kuti tinoyeuka takataura nyaya yemoto saka tambodzokorera paipo kuti vachinotimba tinodaira kubhuira kwakazobuda nyaya inenge inobata zita reku mumhuri menyu kuti mune hama yenyu yakatotongowo pamwe kumajiru nenyaya yezvayakatadza imi midzokerai munokumbirira dare makahakana nemhepo hamenowo kuti mimiwo pamwe muri vecheche ika muri vematare nangonzi ndikutaure makahakana nemhepo yengirozi yekusowe kuJulian Furisanda kumutumbi wababanzira kunyange vakafa sowe iroro ruramba richingoenda ndo mwenje wenyika inei ende tsananguro zhinji dzakabuda neipapo ende kana nziyo zhinji dzinobuda neipapo zvozonobata kwavaFilipi Chiyangwa tinoyewo kuomanyispepa kuchibuda mwana wenyu akabata gotsi chinzimba yenyuwo yatsva inyaya yetsoka dzenyuwo futi dzakakanga muri navo ikoko asi kana munhu waudzwa correction ita correction zvakwamuri kuzvigamuchira kana kusazvigamuchira asi ndinoshirwa kuti vachinotimba muteereri nekuda kwokuti pfuti yenyu ndo iri kuhaka pfuti dzinoridzirwa vanenge vakunovigwa pahirosi tichivaonekana navo hadzisi kudayirwa kune vakafa kare nekuda kwokuti imi makazvidza ngirozi saka dzokerai munokumbira regerero vanozovigwa pahirosi ava kana vovigwa
pavanoridzirwa pfuti paya zvitambirwe nevakaenda kare. Tisarambe mangwana tichienda kunofushirana kuheroes kufanana nemubhaibheri kune vanhu vakafanana nemaIsraelites ana Kora, Abhiramu naDhathani vakanga vakupandukira Mozisi vakamedzwa nevhu. Izvozvo ndozvitaramba. Saka ndinodayira kuti mazvinzwa kuti mai vahosi maisari vaende kumusha kwavo. Hatisi kuvaramba kwete, tinotenda nezita rekuti harero hospital rasari, but ivo mutumbi wavo nemhepo yavo hirosi iri kunzi ijera ndamufaro zvirinane ndienda hangu kumusha kwangu kwandinotiwo kana vaine hanzvadzi kana hama dzavo dzinonotsvairawo vari kugana zvikatenge nawo nekuda kuti wavo akavaita kuti vave ipapo nechirema chavakapiwa havasipo ipapo baba. Zvoitawo kuti nyunyuto ina maisari isawanikwe iri kumhuri kwaamai Grace Mugabe. Noda mai Grace munhu akadiwa, baba vamugabe vafirwa nasari. Hapana pavaizogara baba vasino mukadzi, but nekuda kwenyunyuto gara zvingori natural kuti vakadzi tinongoitirana nyangwe takatobarikwa tikatoroorwa zvinofisha, but tinongoitirana kamwe keke kungovengana. Saka izvozvo maisari ngavaende. Mbuya Nehanda ngavati kana vaitendera Zimbabwe yavo vachifamba vana mbuya Ngwenya Samora Machel motsvaga kukuno vaisori zita ravo kune mamwe mune masities akawanda muno muHarare. Julius Nonyerere monotsvaga komuiso zita ravo mune masities akawanda muno muHarare. Asi chiga ndechekuti hakuna vamwe mbuya Nehanda vachawanikwa vari statue mune imwe city muno muHarare kunze kwaHarare as the capital city yeHarare. Harare capital city yeZimbabwe ende ndo makaitwa independence. Papo ndibatewo mashoko muzvitswe ndinotsindirana neavo vaita kuti mbuya Nehanda vachiri vapenyu ndo pavaitambira, asi kuti vazovakwa Margaret Diza Chembere hurudza inonayisa mvura yekwaseke kudema kunova ndo kwakabuda mai vanonzi vaAgatha nharaunda kana kuti mbuya Dhiwa vakafamba nambuya ava kuti vafukurwe. Ndo Chembere dzakapiwa chiroto chekuti statue ichiitwa dano kuvaisa mumari ma50 bond achibvarurwa iyo statue haisi ende iziso ende vanofamba usiku vachiona nyika yavo mai ivavo. Saka tiri kuti aitamboteedzera mashoko amboya tsanangura hadzibva dzangonziga dzinouya mbichana. Tinodayira maZimbabwe manzwawo mashoko angu tichikumbira kuti mubva mavimbisa mhuri yeZimbabwe kuti dare iri ticharipedza futi riini, nekuti kana mukasazouya mhosva inenge iri yenyu. Saka tikutarisira futi pamazuva api nembezo. Isusu tiri kutaura kuti mbuya ndambuya yekumalayo vamai vangu ava vane nyunyuto pakubatsira kwavakaita nyika. Mwana wavo zvakare Rita uyu akaenda kujeri zita rake rakashekwa neidzo n'anga dzanga dzapiwawo mabasa ekuita kunana sekuru Chidhakwa vanova ndo vakazofa kwaseke. Zimtaziya kuti president weZimtown Chidhakwa akafa nokuda kuti akashora dare raakapiwa kwapresident kugender and culture. Saka tinoda kuti tichipedza dare iri, dare ndataura riri kukumbirawo kuti pamusha paro payeukwe wose mayeukira makavaita kuvabvisa marangwanda pawaniko pari pamusha pari kungoda dzimba dzeuswa dzavo dzememori dzekupiswa kwadzakaitwa. Tiri papo nekukumbira kuti vachinotimba vadzokere kumasowe kuti futi dzinoridzirwa vanovigwa paheroes apa tiri kukumbira kuti maisari Mugabe vabviswe dzidayirwe ikoko nekuda kuti dzakabatwa nengirozi makazvidza dare imi baba vachinotimba. Ndo patakumbiriso ini kudzoka kwangu andinoda kuti tada kuti tidzokere dare rababa vangu vanonziwo Phiri vane tsvimbo yavo iri muno ende ndisandaripeta ndati ndichikuyeuchidza kuti mbuya ava vari muchangani vari kutenda nekuvabvisa kwamawaita vakati nzvimbo yeWarren Hills nemutauro anaifanira kugara ikoko ndine musha wangu, asi vari kuti imimi vazukuru vangu kana ungaone muchero pamusha wako unonge mumango kana muavho wanga usingakupe chicherwa chekudya ndakavhurira zvese kubva last year munopupura mashuku makadya mbare uku kakazara mazhanji kukazara mango yezvinezvi muchadya nzimbe dzinobva kunana Chiredzi nevamwe mativi mana enyika vari muvhu vanofamba naiwo mutumbi wehaka watiri kutaura iwo wavaita vakaputa fodya vobva vati hetsu ende kuhaka ndo ranga riri basa ravo rekuhaka zvakashata. Ndosaka muri kuona doro ravo tenda muyasoko nekuda kwenguva yedu. Tinovimba kuti pamazuva ari kutera tichange tichisangana tichipedzisa dare iri sekutsanangura
kwamariita mhuri yezimbabwe ndovimba manzwa yaMbuya soko vachitsanangura zvavari kupiwa pamusoro pedare rezimbabwe. Ndofunga mashoko makuru avatisiyira muzuva ranhasi vanga vachisimbisa kuti pamakaisa mbuya Nehanda hongu tinowirirana, asi dambudziko razouya pakuti migwagwa iri kusangana ipapo inoti Julius Nyerere naSamora Machel inofanirawo futi kuchinjwa mazita, zvinova zvoita kuti mbuya vave vaine dzimwe mhepo dzemachembere, mhepo dzemachembere anoita kuti vasange vari vega. Mazita avasimbisa vataura mama Mafuyani naMbuya Ngwenya kuti vange vachivabvumbamirawo vasave vari munhukadzi vega vari ipapo. Vatsokodzera futi mashoko avakambotaura mudare musvondo rapera kuti mai Sally Mugabe vanofanira kuti vafukunurwe vanovigwa kunyika yavo nekuda kwekuti vari vega paHeroes eka. Mamwe mashoko avakataura futi svondo rapera aiva ekuti vachinotimba vanofanira kunokumbira ruregerero kumasowe kwavakabuditsa futi. Tinokuvimbisai kuti ticharamba tichivadzora vachikupangai zvavari kupiwa nedare maererano neZimbabwe. Ndofunga mavanzwa vachitsanangura vachiti pandiri kudzoka ndoda kukupai dare rababa vangu vanova vapiri kuti zvakafamba sei nenhoroondo yavo maererano nenyika ino yeZimbabwe. Ndakamirira ZimNews Beat TV. Zita rangu ndinonzi Frank Weseri, nchiti chisarai. Thank you for tuning in to ZimNews Beat TV.